Yeah.
Vai. Kuti nyazvo kubuda mumwoyo wedu zvakanaka tofukura mashavhu edu tichikumbira hati tidzaivo mwari. Ndinobvuma pane imi vari baba vakasimba kufunga kuti.
isu tiri vanhu vatsigirwa tisina mwari chipoo chachuvai tinoda kutenda kunaivo mwari tichiimba nechemedzo guru ravo rokutenda mwari ngavarumbidzwe kudenga. Thank you.
Achitendera mwoyo kusande pamwoyo kuti iye anoita kubatsiridza. Achitendera Kristo kuti akafa. Tinokuteteredzaiwo kuti muzomutsa Shuvai mwana wedu kubati. Ndokumuwanisa upenyu kutsva hwaKristu. Anogara achitonga nemi naMweya Mutsvene kwemisipi isingaperi. Tonzwa chidzidzo chedu tonyatso kuteereresa. Chidzidzo chedu Sira 38 verses 16 to 21. Kuchema vafi. Mwanangu, uridza zvako musodzi uchichema munhu afa. Ungudza zvako uchiratidza kubayiwa moyo. Ukozobva wofukidza mufi nefuko. Sezvaanokodzera, usarege kumuviga. Buritsa misodzi uchitambura. Ucheme nomoyo wose. Uye chengeta mazuva okuchema mufi. Zvina maererano nokuremekedzwa kwaunofanira kuitwa. Ringave zuva rimwe chete kana maviri kuti kutsoropodza kusavepo ugozobva wozvinyaradza mukusuwa kwako. Kusuruvara kunogona kuuraya munhu, uye kurwadzwa moyo kunopedza simba. Shungu dzokuchema ngadzipere nokuvigwa kwomufi, nokuti kugara uchichema kunopedza munhu. Moyo wako ngauchirega kuramba uchafunga nhamo. Dzingira kure pfungwa idzodzo. Ugoyeukawo maperero anoita upenyu. Usakanganwe kuti hakuenzi kuchidzokwa chaunobatsira akafa apa nazvo hapana. Chako iwe ipapa uzvikuvadza woga. Shoko rakananga rati. Mabonga ave nemi. Inzwai daba rakanaka romuvhangeri yakanyorwa naRuka Musande. Luke chapter 24. Verse 36 to 47. Luke chapter 24, verse 36 to 47. Luke chapter 24, verse 36 to 47. Zvino zvavakanga vachiri kutaurirana kudaro, iye Jesu pachavo akamira pakati pavo akati, rugare ngaruve nemi. Asivo vakavhunduka vakatya. Vakati dzimudzangara ratinoona, iye akati kwavari, ko imi munotambudzika muchidaro nemhosva yeiko? Ko mibvunzo yakadaro inomukireiko mupfungwa dzenyu? Onai maoko angu aya, onai tsoka dzangu ndidzodzi, uyai mundibate muone kuti ndini chaiye, nokuti dzimudzangara harina mafupa nenyama, ini ndinazvo. Akavaratidza zvanza zvake netsoka dzake. Vachiri kutaurirana kudaro nokufara kwavakanga vainako, vanokutya, akati kwavari, mune chekudya here pano? Vakamupa nhindi yehove yakagotywa, akaitora akaidya pamberi pavo achiona. Zvino akazoti kwavari, aya ndiwo mashoko angu andaikuudzai ndichinemi, ndichiti zvose zvinofanirwa kuitika zvakanyorwa pamusoro pangu mumirayiro yaMozisi nemumaprofita nomunziyo. Ipapo akabva azarura pfungwa dzavo kuti vanzwisise magwaro.
akati kwavari izvi ndizvo zvakanyorwa kuti Kristo anofanira kutambudzika agofa agomuka nezuva retatu kuti uye kupinduka nekuregererwa kwezvitadzo kubvoparidzirwa pasi pose kuparidza ikoko kuchitangira muJerusarema apa ndopanoperera kuverengwa kwedama rakanaka rakristu ranhasi hama dzinodiwa muna kristu taunganira zuva yakatorwa namwari vanongouya vangu chunhu chandainyanovaziva ndechekutaura vachiseka kana kuti vasingadi vaingokuudza ipapo ipapo saka ndakazoti nhai mbuya sekuru kana kuchamboranga richakana ndeiotaura dai mbuya imaimbonzani kwei tikakunzani kwei ngatizita renyu chaivo kwaishuvani zveiroora unoziva kati haiwa taurai vamainaichero vangu varipo vakati haona murume yavo chingo chamaichidaro ndikati chifasi anza haiwa haiwa iwe kariko makarikuigweko kaindaikotau vachaziva panapa varivo sekiritari vaigona kunza nyararai ndindi kutaura ehe kana mune zvekutaura mozondibvunza pai panze iko zvino yenguva yangu mwana kuisa musodzi uchichema wafa sekuru baba tinacheizivai ndo zviripo ende hatimbokumisii kuchema vana ndo zviripo chemai hatimbokumisii ndo zviripo madzikoma vanununa vasuvai nyaya iriko ndoriyaiiriko avataupo saka siri vantu vakliye buritsa musodzi uchichema vanhu dangwa vamwe vachibata vamwe vachiti achirega kuchema achirega kuchema ukaona munhu achikuti rega kuchema zvakaita sozoti hazvisi zvako rufu ruri pesonal nyangwe iye jesu chaiko mukaenda mukaverenga anoenda nevadzidzi vake mugetsemani vanotanga kunamata anochema achiti baba regai mukombe upfuure nokuti unorwadza vataunganira pano zvinorwadza this is personal saka mukaona vanochema regai vacheme iwewe pamwe wango uyavo kakoitirawo kana kukafiwa kwakowo vanhu vavuya ende zvinongoonekwa dzimwe dzenguva nebehavhia futi yatinenge tichiita uyo angari munhu anofarira zvokuimba ndiri kuona kuti vatungamiriri vedhitari nekwaya makwaya masta vauya vatouya pakati nevamwe vaimbi vakawanda ukaona usingaimbi hauna chawavinga wauya kumakuhwa nokuti wataunganira muimbi vose vana mainigeria vanana mai madzivire vanhu imhuri yevaimbi havamuimbi je vanoimba kutudidza nokurumbidza maana ende mukuimba imomo ndo matinowana kunyaradza misodzi yedu ichibuda shira wataura kuti mwananga kuritsa musodzi uchichema mufi siku wanhasi tinovata tichichema rima rakafukidza nyika asi mbiri yamwari inofanirwa kuonekwa mukuchema sira anozoti mwanangu rangarira kuti izvo kufukidza mufi nefuko yomufi umuvige maererano netsika dzenyu uyeuke mazuve ekuchema mufi vanhu mukiriki katorike tinozviziva kuti wafa haro ndosaka taimba kambo kaya tichagova namamona rini wose imbokaiiirai
Zvino asira iye anotaura iye achiti, mwanangu, ziva kuti kunoendewa neasingadzoki. Fungwa tinogona kudya mwoyo. Azvirevi kuti tichafa kuchema, ende munhu hapana pausingagoni kufunga, ucharamba uchifunga. Asi yeukai muimba anonzi Mbeu nemhodzi tribe anoimba iye achiti, ndangariro imhondi yenguva. Pano neapo kungwa totungira semaruva simere misodzi riri riro rodiridzira. Yeukai kuti muKristo watakaunganira aitendera muna Mwari zvikuru. Mwoyo musande kwazvo waYesu, mwoyo musande kwazvo waYesu unotipa chivichi chokusangana norufu. Nemhaka yei tinotarira mwoyo wakabayiwa, kwete waKristu chete, namai vake Maria vakabayiwa nebvumo. Unobayiwa sei? Nemarwadzo avanosangana navo munzira yechipiyaniso, above all kukovererwa pachipiyaniso. Hama vatenderi vadiwa, rufu haruna mugoni, haruna papa, haruna bishopi, haruna facha, haruna muroi, haruna rufu kana gwavuya kunongokutora. Saka nevanhu vachiuti gwavuya. Saka nevamwe vachiuti ndimadzokorodze. Asi vamwe tozoti rufu ndimasanganise. Tarirai dzimwe hama dzavuya, ndaatitoti vadandinavomota uyo achamurevesa watitopfura pabriji roko. Tikataimbopfura, haa ndakakuya ndipfura nepazasi pebriji apa. Ndikati rini? Kanza manje manje apapa. Ndikati aiwa kava kare, kava kare pataizipfura nepazasi pebriji. Yeukai kuti vanhu vachabata maoko, vamwe vanhu vakatisiya kare nokuti rufu ndimasanganisa. Profita Joero anoti, ndiani angaziva kuti zvimwe tenzi Mwari wedu angachinja mwoyo wake akatipa umakombozi? Ndiani angaziva zvimwe tenzi Mwari wedu maunganiro ataita aya usiku hwanhasi kuvatoimironamata, kuti nyangwe tichichema tichiimba kuti handipochema, handipochema, kuchema ishungu, Mwari vanotipa makombozi. Igamba romweya rataunganira nokuti kuimba kunamatwa zvakapetwa kaviri. Vaishaura zvisingabobviri. Vamwe kunhamo dzenyu vakauya kwakawanda vachiimba. Imi nhasi makari kutika. Imi nhasi mavuya kuona. Vamwe mauya koita nyaya. Vamwe mauya koomwa hwahwa. Vamwe mauya koona kuti koryiwa here kana kuti hakuryiwi. Asi dei mama mugonyera maita zvaaishuvira iye shuvai. Zvokuita sei? Zvokuimba. Zvokuimba kudi? Zvokumunamatira. Hapana chatawira muzuva ranhasi. Ende rumuko kana tichida kuti amuke, kuti Mwari amuregerere, nesuwo tinofanirwa kumukumbirira. Hakuna munhu asinawo zvake pamberi paMwari. Kana akakanganisira vamwe, havaitaura zvembuya vangu avavo, ende vaisiya kuti vanyatsokutibura chaiko chaiko, vakuudza makarabiti. Ehe, zvinokwanirana newe vaiti. Wozoti maiti nashe, ende maiti nashe havaiti. Vasiye varasha muromo vadi ehe. Saka vasina vangu vamazogona muya vavo, tokumbira iregerero. Hazvina mhosva. Asi ndozva kuti vanga vasingangopengi. There's no smoke without fire. Kana mambo vanyang'anyurawo, vaidiravo. Izvozvo zvizivei. Mambuya vainachikozivai. Tinorwadziwa, tinochema. Asi kuchema kwedu kunofanirwa kuvenetariro. Nokuti dama rakanaka Kristu amuka kuvafi, vadzidzi vabva kuEmausi ndobva vaziva Yesu vachimedura chingwa, vaitotiza.
Zakatwa itika kuna Kristo. Ende wakati ura na Kristo wasinga zili kuti ndi Kristo. Achiko wakunza uchicha mkuta urirani. Ndiwe elewoga usinga zili mweni. Asinga zili zaka itika kwa chiku manzi kuchinyuni. Uyu shuvaya ibari mwini. Waimbo wawake wawane alise kutari wedare guru. Achitunga miri la vanyu wepachi nunu. Wakango inda wachi kudonora kwa asa achitone kawamu kujadisi nika choka. Isu chakato fote kwa tika tibia ndofa. Ganzima muka afika kudai mchipatia. Inda karamba kukunda mchipatia randa kanzipuwe peta. Nikatini mpeta na ukumba. Iyo vaitu wa seke. Mchezo ya mwana mfumbira. Mchezo mchipatia. Mchezo mchipatia. Kanduna kuma waparetewa. Kanduna kuma mpeta. Asi mpeta na asika ujino. Kutani na ukumba. Nikuwa. Ndimi maamu chimba. Kuti. Chimwene chimwe chine chini. Sunu zose pasipano sune chikwembele kako kondo kumanile tu. Itaka unga ndira mingi. Anongo wano noke kwa mageja sina kukata. Ipaki. Sunu zose chokuti isusu tichazova na mambo na rimu ose. Ye ukai kambo kambo kaya kandai siku indira ingi kumu. Kambo kema apostoli kaya. Baba kanata na mata nyara taiwo vano chema. Baba
kuzuna matira kubayi. Chinangwa tatunu uira kuchechi kunyaradziwa na ibo mari. Muna mato unoiti wane moyo ose unotunga makore. Muna mato unomba pasi pasi po moyo. Unogona kunyaradza kuchema kwenu tilipaka tukumchema. Usiku wanazi ngati vatireiwo tichichema nokurumbidza Mwari akatipa chipo chamai, chipo chambuya, chipo chomuzukuru, chipo chomwana. Zvinorwadza kuti yanga iri muri duku. Chekubati nashe mashini ndozvinotovako. Vana mai vainda ndizvozvo. Muchawana mapromisa akawanda nevanhu vari papapa kuti hey, tichazochengeta, tichazodii, tichazodii. Zvinowanikwa venyu chaivo chaivo muchavawana pamanyaradzo. Ndobva uchaona kuti ndohama dzedu. Vamwe vambouya, vangouya here? Mabuya, ndatozvitenda. Ndizvozvo, toziva kurufumo uya makawanda. Asi venyu chaivo chaivo, vatinoti venyu. Pamanyaradzo ndobva vanhu. Ndobva tinovaona. Mandiwe here? Vauya zvechokwadi mweya nomuzvokwadi nenyu. Believe you me, musi wamanyaradzo ndo musi watinoona kuti ava ndo vedu. Chero mukati mota dzaa dzakawanda, mabhazi anga akawanda. Mawandiro anenge akaita musi werufu toda kuvaona pamanyaradzo. Vamwe muri kuseka ka? Muri kutozviona zviri izvo ka? Chiprofita kachataugwa ichi. Ehe. Nesuwo tine utera hwakasiyana siyana pakati pedu. Kana nguva yedu yakwana tinoyeuchizwa naivo Kristu kuti tive vanhu vanotakura zvipiyaniso zvavo. Nguva ndeyamwari, kufa ndekwamwari. Dei taiziva nyandiyano, dei taiziva dai. Ndingadei ndisina kudai nokuti dai ndimuyebenze ndingadei ndisina kudai. Tusawo isusu nenyaradzo yechi yemazvino kwazvo tagona kunyarara. Dei Mwari vatinyaradza. Hatikoni kuendeka zvinhu kana pasina Mwari. Mozvowa hama vatenderwadiwa. Hatikoni kuendeka zvisinati. Ndosaka paendai ngokuimbirai ndichingoti zvinoda vakuru vanofamba naJesu. Vakuru vanofamba naJesu. Kopi kwedzi nasista nevamwe vafundisi nevaprofita vari apa kuti zviitike. Hatikoni kuindika kazvisina Mwari mukati. Chero mukadatemba mutumwa yenyu nemadzinza mozodii? Naisista mozodii? Mwotichitsa kuna kuna musika vanhu todzokazve zvaakuda vakuru vanofamba naJesu. Zvaakuchida kuti ivo Mwari vamwe vatinyaradze. Zvaakuda simba raMwari chipistoria chikuru kuti imi munotivarura neshoko renyu. Uyezve taitusa nechidyo chenyu patichagamuchira apa kuti chive chinotinyaradza. Zviri izvo zvinhu zvaidi vacho vai nazvo. Dei Mwari vatinyaradza. Dei Mwari vatiitira zvakanaka. Usiku hwanhasi ndohwokurara tichinamata tichiimba, vanochema vachiungudza vachichema, asi tichichema muna Mwari uyezve netariro tichiziva kuti Kristu akatifira pachipiyaniso akafa akamuka. Aimbirwe Yesu Kristu kwezvisi isingaperi. Amen. Yesu Kristu ndimi kumuka kwedu, ndimi upenyu hwedu. Tarisai mwana wedu Shuvai akatisiya mumugamuchire norukwari kuti azogara navamwe vake navasane venyu. Tinzwewo mambo. Ropa renyu mambo risuke mashasho ake awane rugare rwenyu. Tinzwewo mambo. Shuvai ama yedu Shuvai navamwe vose vaka tirira vakaita zvakanaka mairo sivareri. Tinzwewo mambo. Gamuchirai vatenderi vose vakafa muchiedza chenyu chisingagumi. Tinzwewo mambo. Imi taurai naMwari vanokuzwaiwo. Takakutana nemagore magora
no yana vai bati me ke imuno mai sai na bazara mani saka tinoti mwana mba muchire ndo bazaro se akaguna e mure gere kana kuti saka kuno tenzi mari tinoda kukusenda ine kuti zwe kutakura naye e kashite tenzi ndo bavake na mai vake saka tinona kuti ni mari mamtora mazwa kuti anga anga zoshibisiwa kuti nyika ino nokuti muzadina nyika ino munyimba na masozo tinokumbira kuti mutungamirireiwo nomupewa chigaro chaakagona kushanda mumpewo rudo rwakagona kukanda pano pana vamwe mumpewo kufundisa kwanu kuse kufundisa kwaaita iye chinzweiwo mama Tinomuisa maoko enyu kuti agare akachengetwa nemi.
tika peri. Tete rabe, ente ono. Amen.
Thank you.
mabatizo kunga kwa kaita Kristo. Zagrebeka nilivyo kafa, wajitani sila kuzunguzwa nini. Na kama wose wa kafa, wazifara nini mbache kuhunai. Tindurewa tisi isu tose, tilipani. Kutiko kala kukweli kusila pedu. Papa wena maria mwini kwa maga Yesu Kristo mwari manakoma. Papa wena maposto rimeni. Na kama wose na njako na njako wa kaita na pedu. Ritose wa majete, tikuru pizei, tukenele ayu, tukenele za Yesu Kristo. Oh,
Tinokumbira kuti hama yedu iChiurayiro aidya neshumba iyi akurumidze kusvika mumaoko okudenga akapanogadzirirwa vanotendera mamuri. Ndicho chichemo chedu kwamuri Baba, mupi womufaro, mupi woupenyu usingaperi. Ndagara ndizokumbira hanzvadzi dzemusikana akavatawo munhu kutibetsera kuti tinotora mutumbi todzosera motokari toenda kumba kuti tinorara tichiimba tiri pamwe chete tichifara nekupemberera upenyu hwamai Chivahi. Mangwana tichange tiine misa inotanga nenguva dza9 sharp toda kuita pachirungu nokuti musikana aveteomai chero achibva kumunda kana nguva dzemisa dzaakunokwana chero zvadii waingomanya kuti toda kuenda kumisa. Toda kungofolowo that timuperekedze zvakanaka. Ndinokutenda ndaimisire mamai. Panguva ino ngatibatanidzei maoko edu tose titende Baba vatiita mutauro wedu wemisa kuperekedza hama yedu Chivahi. Mutoro wedu wemisa wokunyaradzana unoverera pano toenda tonorindira tichiimbira Chivahi inokwemisa isingaperi. Pane munhu ari kuti adonhedzawo foni. Dengari nenharo, dengari nenharo.
Thank you.
inini notenda hama dzadiwa dzauyawo kuzotibetserawo kuti chengeterawo mudzimai wedu munhu anga ripila mumusha medu tinorwadziwa asi zvose tinongoziva hedu kuna Mwari ndatenda hangu atiwautirei maoko nozva kuti kana munhu ukabayiwa tinomaneja zvinhu zvakasiyana vamwe anotaura murume ndomuziva asi nhasi zvamugomberavo ngatiuchirei vadhauka maoko nhaika tezvara vaparadza ngavauye kuno tivaone vachipedza sekuru vemurume pamusoro iyi makurukota enzvimbo ino regai nzokorodzi pamusoro emp haleluya pamusoro ivese vari pano vachikuta pamusoro ive vekereke reroman catholic ndirikuona rakasunga pano ini ndiri baba vemwanasikana ashayika pano nditenderewo ndiadrese kubatikana nekurwadzikana nekusiwa nemwanasikana wedu watanga tichinyanya kuvimba naye makareko tichaita zvokumwa hwahwa taitikasvika kupurazi tisati asvika tatanga tatomufonera kuti ubike tiri kuuya ikoko aitibikira chidoro chei 7 days chaichaicho saka nhasi ndiri kuzvibvunza mubvunzo wekuti kana tazofona kuti tibikirewo huku nokuti hanichamwi hwahwa iko zvino tibikirewo huku jongwe tipinde panzi pemashopsi arapa tichaudzani shoko rekushayika kwemwanasikana wedu rauya sechibhakera ya zvinhu zvinotinetsa zvizhinji kuti tozvitsanangura chiti kudii asi Mwari vane matauriro avaita indobhilivha kuti chiitiko chimwe nechimwe chine chirevo muupenyu Mwari pane zvavari kutaura zvasataona nekuti hatina meso echiprofita asi pane zvavari kutaura nekuburikidza kwekushayika kwemwana kwedu musikana tinotendazve mukwasha wedu handina mbomuona kubva zvandasvika pano ndirikutofambisa fambisa mumazoni ndimutsvaga kuti ari papi tinomutenda nekuchengetawo kwakaitawo mhuri yedu hatina hedu chipomerwa chake chatomupa anga akagara zvakanaka nemwana wedu nomutenda zvizhinji vanasevere vedu muchida musingadi marasikirwa nemunhu akakosha marasikirwa nemumunhu angakakubatanidzana nemhuri yekwedu asi pane vana zvapo saka ukama hwedu haupereri pano vanasevere vedu muri ninzwa inzwi rangu ngatibatsiranei tichengete vana nekuti pane kacheche kandatomboradzwa nezuro kadoko doko chaizvo pavana ndo pane shemu yangu pavana ndo pane kubatikana kwangu kazi kwedu semhuri yekwaparadza yekwagudo yekwazimuto regedzaindiregedze kuwanza nyaya asi ndongotendawo vakabata basa rekugadzira imba yemwana wangu dai Mwari wokudenga akuitirai zvakawanda dai Mwari wokudenga akuitirai nyasha musagumire pano rambai muchienda mberi
pekupedzera gaitendesa bhuku venzvimbo ino vatitendera kuti tive pano pekupedzera pedzera gaitende MP vangu oya oya handisi kumukambenera ka ndakatombotaura kuti dai vakwedu kuredgrave tamupa nzvimbo saka please vanhu vekwachirumhanzu muchengetei muvhoterei munhu sekuru vemurume ngavauye kuno votevererwa navamunyimani sekuru vemudzimai sekuru vemurume tiri kumanyisana nenguva varipi chakanaka chakanaka kunaya kwemvura imbwa aihukuri musatiita kunditeurika havapo here vamunyimani uyai mutore nzvimbo ngatiuyei sekuru vemudzimai ngavauye sekuru vemurume hatisi kuvaona vemurume aripi tavashayiwe ndichimira panapa inini ndinongoda kutenda kazhinji ndongoisa mwanasevere wevana vangu nekutibata kwavakaita nokuti tambira nyaya yerufu yakaitika pano zvakandiratidza kuti muzukuru wangu vanga vakabatana naye ambuya veamwene vemuzukuru wangu vakandiratidza kuti machembere ari mumusha munomu ndiye mumwe munhu andakarigunaisa samai matovari chokwadi zvavakandipa zvakandiita ndiite simba kuti tiungane pano nhasi toda kutaura nezvekugara kwevanhu kuti pane vamwe vanhu vanoda kutyityidzira vamwe vanhu kutyityidzira mumwe munhu nokuti hausi wakamusika munhu ane raiti yake pasi pano akaiswa namwari mwari kana asvika nguva yake iwo wakabetsera kuti zviitike asi mwari achakuratidza kuti hauna kungwara ndozvinhu zvakandibata izvozvo munhu unofa asi ngatirege kupinda mumba mumwe munhu makabereka mwana wako anoroorwawo kumwe mwana wako anoroorawo kumwe akangofanana nevana vako don't be satanic ndirowadziwa zvikuru nemwana uyu mwana uyu anga achindifadza achindinakidza kati mbatema ruva rwangu nguva isina kukwana kana vari dzevamadunhu unoziva zvakangofanana kuti ukapinda pabasa unopinda uchiti handiti politics youtalk politics because nezvamabatirwa anoitwa pano tikangoshayatikangoita nzara panapa tinogunun'una ndopanotangira politics pa nzara nonokudaro tinopa munhu kufunga kuti tiriri nazo asi usafunga kutora mweya womwe munhu kana wakaita ladha rokuzviita izvozvo tine kupira kuna mwari ndiye handinoziva zvokukuita ndinotenda hangu varidzi vanasevere vangu vakatitambira zvakanaka pakaita dambudziko tikabatana zvakanaka takaita chivindi kuve pano tanga takadzingo pano kuti mushando wedu nokuti masango aya haana munhu a hakuna munhu angasika sango kana wani musafa muchizvinyevera kuti zvakadaro
kana une mushonga wakaita sei unongofa upasa pasa apo unopapinda mushonga wako iwo ukatava 10 uchiuraya asiwo uchavo 11 amberi neurongwa kwedu ja garanda dedza vanhu vanotevera voziva kuti tinguva dzedu dzakudi dzakutisiya saka vesanja dedza mugara makagadzirira izvezvi so jada maive mufi kuchibva maive mufi ndinoda murume madzibabata wengwa kuchibva murume ndinoda vatete vemufi handina kupiwa zita apa asi vana vatete varipo pachibva vatete toda vekuchechi vechita chemwoyo musandi pachibva vatete vekuchechi toda vepati tapiwa makwara pachibva vekupati tinoda mwana wavo vacheza ndopatasvika pari zvino saka mai vemufi mwari baba handigoni kukutendai vasarudzi nemirume dzamwari mari yangu sande mari nditendereiwo nditendereiwo mai une I am a chief promoter of the Moyo Musandi. Isusu muchitoona kudai tese takateerera mumashure make Shuvai. Shuvai aitidzidzisa zvakawanda ende aitibetsera pane zvatichikoniwa aitigadzirisa saiye anga ari mukuru pane chita chedu kutaura kudai isusu tarasikirwa ende ende rasiwa naShuvai handifungi kuti pane achakwanisa kurivhara Uyai vacheza vachigadzirira Sabu, and a man and a baba come on an Oscar. The Ripano and the Nas were going to Taura. Now we have so tender open was right. Swear every gum. Swear Simon Pem can open about it. Swear every gamba. Swear every gamba. I am a man.
kuzini ruhu atiri kuti tihu tsoropodze edu zvakuri zvaigwisa kusvika muzvara nhasi pano nhasi tinotiri pairo sedu vanoshanduka zvikuradzika gamba redu muzvara nhasi vananga akamirira vamwe vanga vasingakwanisi kutaura vachinyimwa fertilizer vachinyimwa mbeu vachinyimwa chibagwe chisiri chaofe iye aisimudza voice kune takaipa tiri kuitira mukurarama zvisingatarisigi pamagariro atakaita ngatigari munyasha hama tidanane venyu huine mberi politics hadzina kwadzinotisvitsa hadzina chadzinotivaka asi vaviri vanenge vachigwa ibhora gumai kuti mutambe neimwe timu hapana timu inoita mabhora iri yoga tisangane mukudanana sevana vakazvagwa muzimbabwe vhunde redu iri tose hapana akabva nevhuku mudumbu ramai vake tatakapuwa takapuwa tosina mwari sevana vezimbabwe saka ndokurudzira rudo ndiri mberi kwenyu nguva yepolitics ngaite politics tiziva kuti politics dziriko chinhu chiriko hakusi kukuvengana kana kuti kwaikuzwa tibatsane mupolitics imomo tisave neruvengo kubva mupolitics nhasi nyika yedu haina rugare nekuda kwepolitics ngative nerudo ana mai nana baba handina hangu zvakawanda zvekutaura ndokutendai mwaya kuzotiradzikira gamba redu mukuru wangu anda kutaura asi mukuru wangu pamwe panguva inaho asi honorablechitatenda vamagwana mufi ngavauye rit ndofunga vari pano hama dzedu dzezamupiefu muri kungonzwa isati tisinogara nekutuka munhu nekuti tikatuka toita hatiti ka rit ini ndangosumukira kuti ndingotsinhira zvishomanene pane gamba redu ratiri kuradzika nhasi tuvai anga ari munhu anga tichida kuti vanhu tienzane pakurarama hatiti ka varombo nevapfumi tienzane pakudii pakurarama ndichiti ndine urombo nevanhu vemuno muwadhi ndakakutarisai misodzi yangu inozara nokukunyarirai kuti zveshuwa shuvai ndiri kurumemba yenyaya achiti no tikumbirawo kuti tiwane tractor nekuti irimire chembere neharabwa nezvirema but isu takafurirwa nokusaziva hatiti ka takatora shuga nokunodira mutrakita iyai yanga ichifanirwa kurimira vanhu 10 zvikakona tinga tinofunga ipapo right ndodzokazve kumasabhu kumasadhuru ngatizive patikamira vanhu vemuno muwadhi sabhuku is not a politician tipabate ipapo sadunu is not a politician hatiti ka tinovapa sando dzavo nenguva dzavo hatiti ka but kana taapa politics anenge ari shure kwangu yes tamisa hoye pandanga ndiri pano ndichisvika pano ndanzwa mashoko ekuti pane paita runyekupe wekuti a aiwa ndikungoti katikati thank you right pegokuti vakuru venzvimbo ino vanenge vanga vaida kuisa intimidation muvanhu kuti hatisi kuda kuti paitwe slogan but panofa gamba riri rezanupief futi inorira inhene saka isu vanofa gamba redu tinoridza futi hatizi hatimbodi udzvanyiri hwakadaro ngazvisare ikoko kwamune mashedzo akumasero muchinoudziva zvenhema izvozvo siya ikoko muno kana mauya mukuona macitizens aita zvavo teedza izvozvo tamisa hoye ada kungokutendaiwo nekuya kuzotibatsira kuchengetawo mwana wedu takarwadziwa zvakanyanya nekurasikirwa nemwana wedu kungoti shuva izorora murugare vedu vahama pamusoroi masadunhu ari pano pamusoroi masabhuku ose ari panzvimbo ino pamusoroi vekereke yeRoman Catholic pamusoroi
vana sekuru vangu chirasha pamusoro ivana baba vanova varume vamai shuvai pamusoro hama dzangu vose vari pano ndasumuka kuti nditaure semwana anoziva nokutiwo ini ndiri mubereki asi semwana anoziva simba rokuberekwa zvinogwadza mukaona vana mai vedu vachishinhaira nokuita zvavaiita kuti tirarame zvinogwadza tichiona mai vangu vavete mubaumu vachitambudzwa dzimwe nguva vachitadza kuvata nokuda kwokuti isiwane chikafu chokudya zvinogwadza ino inini nokuti ndiri munhurume background yangu ndeyekusevha nekuita ke kana ndichiti kuita ke kukuchengetai chengetai ndobasa rangu ndinoziva kugwadza kunoita nhumbu nokuti kana murebha indakamboendawo kana ndichiti ndakaenda kurebha ndinoreva kuti mudzimai wangu achibetsegwa akambobetsegwa ndirimo ndakatarira ai ndakaenda mureba zve saka munoita nharo neni saka ndakaona kutambura kwemudzimai panguva yokuti tivepo sevana tinosaluta vana vamaposa tinokutendai vana chirasa makabereka zvakanaka ndinoziva vangu tinomboita talk show yokuti kana taungana saizvozvi sevana tinoita kuti haningi ndiyachadi ningi ndiyachazoita pakati iwai love is not love until it's given away munogona henyu kunakigwa muchiona tichitambura sevana asi mwari ndeva munhu wose patakaberekwa hapana aiziva chatakanga takafumbatira munhu una mwari wake so ndinongoti kuvandingina vangu vasara pano deivo mwari verugare varivo vanyaradza deivo mwari verugare vangoudzawo mhepo yorunyararo dei mwari werugare angozadzukisawo chishuviro chamai vangu chokuti vagone kunoshandira vana vaone shuga vane nhamo vanombunyikidza vanhu vane nhamo vanoda kutitambudza tambudza savanhu nguva yapera ndandichida kutaura semwana asi nguva yedu ndoiri kutimanikidza asi nditenderei ndiite mutauro wokupedzisira tobva taenda kuchechi kwokuti tiregereyo sevana mukationa takagara pane ndove ndozviripo asi imimi munava muri privileji muchipoha nekuti endai munopa vana zvinhu zvokuti vadya motinyima nokuti tiri vana vakwamainini uyewo munorwadziwa ndinonzwa kudzimbikana kana tichitorera zvematongerwo enyika kutambudza vana vevanhu uyewo ngunonzwa kudzimbikana ndikutaura semwana womuno machirumhanzu ndikutaura semwana womaposa takaona chinhu chinonzi nhamo nokuda kwemasabhuku nokuda kwevamatongerwo enyika siyanai nesu tiri vanhu vakadzvarwa namwari kwemwaka watiri for a reason oniregererawo nobatikana wewangunongwadziwa ndichiona vana vanofamba vasina kupfeka vanikina vangu vose mwana akaberekwa navamaposa munikina vangu vanofamba vasina kupfeka nokuda kwevamwe vevanhu vari pakati pedu ngatidananei nerudo rwechokwadi tisava mahypocrites nokunyepirana munoda mwari sei musingagoni kudawo ini munhu wamunoona
Oshokora marota ora kuti makandiona ndisina chokupeka. Ukandinyiba. Ukandiona ndine zvaro ukandinyiba chokudya. Mwari andina kukuonai. Iyo dzinherera nechirikadzi dzamuri kurega dzichitambura. Imi makapiwa masimba nenyasha naMwari wokuti munge muripo. Mwari wakudenga akuitirei zvakanaka mangwanani ano. Semwana ndinoti, wana wasiwa navamaposa, let's soldier on. Kudenga kuna Mwari vanoziva zvakavanzika. Ngatirambei takabatirira pachitendero. Munoona kuti vanenge navasiwa kwamaposa vanoimba ava. Chipo chamakapuwa naMwari. Hapana anogona kuchitora. Isu sana, takasimba, takashinga. Hapana kwa tinoenda, tinoramba tichingoshanda kusvika ivhu. Ratipa zvibereko zvaro. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Tinokukumbirai veDoves varipi. Vauye kuno. Endai mutitungamirirewo mumba. Toda kuti tifambe iye zvino tigadzire. Tiite kuti hama yedu ichiburitswa mumba umu. Tiende navo kuchechi. Enda ngatimbopembererai upenyu. Nzwai mwoyo wangu unorwadziwa. Mwoyo wangu is pain. Tichiona zvatiri kuita nemabatirano atinoita. Mwoyo wangu unorwadziwa. Mwoyo wangu. Mwoyo wangu. Mwoyo wangu dzikamba. Asi mwoyo wangu unorwadziwa. Tokumbira kuti mutivhurire wapa. Motikari yeDoves ichauya pano. Totora hama yedu. Ana mai vechita, ndoda kuti muite zvokupedzisira kuti mugozoisa hama yenyu mumota.
Oh!